ndinokuchingamidzai pachirongwa chedu chinonzi paivapo, iri nguva yekuverengwa kwemabhuku. Tiri kupfuurira mberi nebhuku redu rinonzi Kusasana kunoparira, rakanyorwa navaModhekai Hamutyinei. Chitsauko 13. Mazwi aya akandipa rima kumeso ndokumbonditi tiba. Nzeve dzangu dzakarira, nyama dzomuviri wangu dzakabvunda. Dikita ndokuti muviri wese tefu. Ura hwangu hwainge vanhu vari kutamba hwishu mudumbu. Ndakatanga kuona vanhu vose vaivapo savanhu vakanga vabva kune imwe nyika. Hapana zvandaigona kuita apa, asi ndaiziva kuti mubhuti umu maiva nechimwe chinhu chakanga chisingafaniri kuonekwa nemunhu zvake. Chinovava mushoma. Kana wangopedza kuita izvozvo, ubva wadzokera nokukurumidza kuti tione zvimwe zvatingaite iye nhasi. Tinoda kuti nhasi zuva rizovira pane zvatinenge tawana panyaya iyi. Zvakare ndinoda kuti ugosaina mafomu ako aye. Vandudzo vaitaura nokukurumidza sezvo ndakanga ndamirira kuenda. Ndakabuda muhofisi muya sehwai iri kuenda kundourayiwa. Ndichisvika pahofisi paya ndakawana vanhu vose vakamira divi rimwe chete. Bhuti yangu yakanga yakakiwa, asi ndakazvishaya kuti ko, vanhu vose ava vainge vasina kuona zviri mubhuti iyi here? Munhu akatumwa kuzonditora uyu ainge asingazivi zvaiva mubhuti here? Ko, vanhu vose vandaiona pahofisi iyi vaiita sevainyumwa nemhosva yei? Ndakafamba napakati pavo ndichienda kwaiva nemotokari yangu. Ndakambonyepedzera kuita sendakanga ndisingazivi zvaivamo, asi hazvina kubatsira. Ndakaburitsa kii iya yaiva muhomwe mangu ndokuita sendinoda kuzarura. Ko, munei chaizvo nhai Rameki? Uyu ndo mumwe wamatekitivha ainge abva kune rimwe dhorobha. Ini ndakanga ndisinganyatsomuzivi. Handina kumudavira, ndakabata kii zvakanaka. Ndakaedza kupinza kii yacho mumwena wekii yebhuti, asi ruoko rwangu rwakadedera. Ndakazoti cheu ndokuona kuti inga muhofisi iyi matozara imbwa dzamapurisa vane yunifomu. Mwoyo wangu wakatanga kundiudza kuti kumba kwako kuna mai vasara hauchaendi. Wakandiudzazve kuti uchi hwawaifunga kuti uri kudya nhasi uchashanduka kuva gavakava rinovava. Changamire, pane zvinhu zviviri zvamuri kufanirwa kuita. Chokutanga ndiko kuzarura bhuti yenyu iyi. Chechipiri ndiko kutiudza kuti munei mubhuti macho. Ndiye mutekitivha uya zvakare aingunondibvunza. Apa handina kumudavira. Ndakanyatsokotama zvakare ndokuzvishingisa ndichinge munhu anopenga. Kii iya yakati kweche kupinda muna mai vayo. Kuti ndichizeesa kudai simba rangu rakati hwa, mabvi angu akatanga kurovana sekamwana karasa mombe. Ndakazonyatsosimbisa ruoko rwangu zvachose ndokuriti kwetsu. Chitunha chemhandara pamhene ndiye kungungu. Ndiko kupera kwechitsauko 13. Tichaverenga chitsauko 14 nemazuva mashomanana ari kutevera. Ndatenda nekuteerera kwenyu.